Iyana chakakira ndini someone makaruerenga une mhosva yekurowa headman musago padare. Then umwe wacho ndiani? Pasmo chanakira une mhosva yekurowa headman musago padare. Anono chotore kana tiri chotore taure chekutaura chiripo chakamira. Inini chekutanga ngechekuti nemurume unozi headman ndine nyaya yangu yekudare kukoti, saka ndaida kuziva kuti Nemurume unozani? headman ndaida kuziva kuti wakaturura nyaya yangu kubva kukoti kudzika kudare renyu ndiani, uyezve iye headman uyu sokutaura kwari kuti wakarohwa ndini, handini ndakamuroba, ndiye wakatondirowa. Muri kuona bonje riri apa here, ndine matsamba anototaura izvo ane umbowo kukuwara kwandakaita maringe nekundirowa kwakaita. Ndo matsamba acho ndina andakabata panapa. ndingati muchidimbu inini wemuri kuti headman asi headman ndi mukoma angu, muri kuti headman mutsago ndi mukoma angu inini ndati asi headman wangu ba ndi mukoma angu. Zvakaitika ndezvokuti takati ne family ndi mukoma ndoba mwana wamba mukuru angu ini. Saka zvakaitika ndezvokuti vakaitika meeting yefamily anditi mukoma aita meeting yefamily takadaidzana semusha wese ukauya dzimba dzese dzikadini dzikauya tikagara tikataura zvakataurwa, asi mukutaura kwakataurwa vanhu vakatadza kuzwanana. Mukoma akatora muti stick yakareba kudai akarowa aya mumusoro akadona, akarowa mumufana usipo ari kuchipatara akadona. Taura mhanya mukoma mangu ndini muri kukuwadzana hama here chii petadoti mhanyire mukoma taabate akapinde komhanya ukapinde kamotari kawo akabudise 303 gani akandiridzira mukadzi wawo vana wamaiguru wangu warapa vakauya vakati amudaro babachenga amudaro hama zvadaro zveya maiguru vakatodhiraivha bamukoma kuenda kwavambazonge. Wasvika kwavambazonge vachingosvika tikati ngatigezise mukoma nauropa unodini unogona kuhwadziwa paropa roramba chidi chibuda. Tikati no ngatichitere kuti mukoma aende korapa chi zvaaita izvi. Tasvika pabasa pamukoma takasvika mukoma angasimba tikati no obvious mukoma aendepi pabambazonge papolice station. Tikati angatirere mukoma pachi papolice station. Tasvika tatera mukoma papolice station tasvika mukoma atoripi atorimo ari kunogezisa statement. Mapurisa achiona aya angakarohwa ropa rakazara mwiri wese, hembe yacho yakatozogezwa nemaiguru yababa. Mapurisa anoti arume zvomwaita izvi muri kuona zvine chiremera here zvomwaita izvi muri kufungei? Inini ndini ndakati no aya ndi mukoma angu aya handidi kusungisa mukoma ngezvadini zvaitika. Mukoma ndinobuda nawo muno kuti ndikotaura mukoma ngaarape hama idzi tidzokepi tidzoke kumusha. Mukoma akazwisisa zvandakadini zvandakataura. Mukoma zveshuwa akasvika akarapa aya neamwe anga aripo usipo uri muchipatara ndikutaura akaise 3 madripi. Handizivi kuti madripi anoisirwe kana munhu chizwa waiswe madripi zvona zvafamba sei iropa rinonga radini rabuda. Akaisira aya 3 madripi mufana wangu akamuisira kuti 4 madripi. Mukoma apedze kurapa maiguru akabuda akati munini ndoda kutenda kuti mazwanana hamusi kuda kusungisana pa mwagona kune zvadini zvomereka maiguru zvingaita ndoti mukoma wangu ari muchitokezi ini ndiri umwe tii unoino nemukadzi azvichinjuka mahwangu bana mukoma tinogara pasei sefamily todini totaura. Maiguru akati bo chinenge chigeze hembe yani yababa akageze hembe yanga neropa ndokunga ropa racho ameno tikataura kuti ropa rainge papa apa zogeze hembe. Mukoma nakati mukoma driver yemotikari yenyu naanhu enye marowa mudzoke naanhu ipi kumusha. Mukoma akaita saizvozvo akadzoka. Ana mai acho ngapakati munodaro ngei munourayira chiro mukoma ndikati mukadzi wangu totomboramba kuchingamisa mukoma ndikachingamisa mukoma ndi mukoma wangu aya tapedzerana. Mukoma akati zvapera. Ndikati mukoma izvi zvakutapedza izvi asi zvandiri kukumbira mukoma ndiri kukumbira musei munozoite nguwa nditsvagei
mundione tigare pasi titaure sei semhuri. Ndomuka pakaita unga 3 days kana 4 ndisikakanganyisi. Ndakati mukoma ari kubva kumba ini ndibva kutaura takatosangana takasangana mukoma pipipipi mukoma atondidzire kuti ndatomira. Ndomuka takatore nguva takati mukoma ari mumotika mawo ini ndiri mumotika mangu tichitaura namukoma. Takatokunga takutozodhisturbe motika dzanga dziri kudini dziri kudarika. Kusvika mukoma akaenda kuti paka motikari yako padzasi apo uye ugare pai motikari mangu. Mukoma ndokunga ndakataura nawo at length zvokuti akatozoguma atonditi iwo unofana kuita asesa wako. Ndikati no mukoma izvo handizvo zvidi bezvo. Chandinokwanisa kuita ndezvokuti pakashata pakadini pakashata. Ngatibatsirane semhuri tigadzire chinhu chimwe. Saka hatichazivi mambo maurire etaita semadaidzirwo ari pamapepa apo ari kuti takarohwa mukoma padare. Dare ramukoma rinoitwa pamba here nemhuri yavo tichitaura izvo zvemusha wedu ranga risi dare ipapo mashoko ekunyemba risi dare. Takazi kutoronge zvemusha zvakatofanana nekuti musha mwenyu muno mune kutaura kwamunoita nehama dzenyu mungapinda here muno hamupindi motaura muri kumba kwani bakwenyu sefamily yenyu handiti ndo zvazvakatofanana ipopo. 2 mukoma zvaari kuti atimangara inini nemukoma isusu takachirirwa naizvi tikatowirirana mukoma akatobvunta kuti mufana wangu zvawanitaurira izvi kaizvi handisaifungondikantaura zvakadii zvakadaro. Nhasi uno ndakushambisika akuuya takuzi takarohwa mambo padare. Mukoma anotonge kuwadi 24 haatonge kwediba isusu tiri maforena. Saka mukoma edu isusu paakatambire chiro chaHeadman chaagadzwa ndimimi mambo aya ndiwo akanga atoripo sababa akuti nesu kuti gadzai unyangwe zvakadaro zvazo kumba kwedu kutori nanhu anga asikati kuti murume agare uHeadman wako wakagara asi isusu takati no madhara here iyanyi kugarikira muimba zona tsikai unofunga yekarekare iyaya kuti mungachane kuti zvakadai uyu uneti wati pane chato zvaatoonerawo murekere yadini atori yamwe angatori agenesi kusvika akafamba namudharo tichindoona nhasi wakurohwa hemudhara uyu handichazivi kuti ndozvinoite ushe hwacho here kuti ushe hunogawange kunga ropa rabuda kana kuti munhu unogara umambo ufana kutanga abudise ropa kuti agara umambo ende uri kurohwa anhu acho akanga ainewo mubaka rako racho nekufambire chiro chipi ichocho. Saka inini ndiri kuti namukoma inini tanga pedzerana chiri kutishamisa ndechekuti taamuno mudare mwenyu mambo ende hekuti zvandoda kuti mundibatsire mambo ngezvekuti ndokunga ndichiona maonero ndinoita zvinoitike muZimbabwe munomu ngezvekuti kune inozi madhona aya anotipe chikafu aya anotipe chikafu aya amwecho atombozivi kuti kuna anani achada kupuwe chikafu ende atinoazi asi zvaanoita manje anoti no topa vanhu vari nidi yekupuwe chikafu anditi iyo maaid aya vanopa tingati maaid vanotibatsira chikafu. Saka ndakadaikumbira mambo kuti muine moyo unoda wakasununguka tibatsire titambe namukoma wangu ndi mukoma wangu azvichiti mazvita zvichitorwa ngawa ndizvo ine zvakaitika Mavita chakamire. Handizvo. Murume urapa nebhandijo wakauya kumba pangu. Auye pamba pangu unoti ngotidaidzire musha tide kuti titaure. Ndoti kwakanaka here kuti kwakanaka daidze musha. Ndikataura ini ndichadaidza. Vaita saizvozvo. garaipo ana tasvika vanhu vaende kumwe bizi Yarisaidzire zvimwe maki. Uri kuti daidze musha tidini. Musi wa4 ndakadaidza musha. Anhu akauya. Auya ivo ndakaona because imba yachanakira ine dzimba dzedu 4 iyi imba yachigarisana. Akauya akandoteerana. Obva ende haasi kupinda akaenda kumboitika kokasipa panze apo. Ndikashamisika kuti pakanaka here amwe ari kundouya achitopinda chigara. Akazopinda. Apinda takavhure musangano. Ndimai yangu ari pa sabhuchanakira ari pano. Uri mudzimai wangu wanga aripo esara ndanga asiko wakawanda ingoti ndonga aripo kuti ndusena ndakamufonera ukupinde kwamambo here uye watori dzimwe nyaya dziri kuende kwamambo darika ngepano wakasvika isitaitika ikazoitika aripo toemberana pandakasimuke kuti nditaure uyu wanga akadhakwa
pasi uyobredo asaibatika ba asaibatika obva tigare pasi akomana ndotofunga kuti kutamba kwari kumaitirawo umwe wacho munini wako unotero masore akutoti gare pasi isiri kuti tipe maoka munhu kuchishingamidza anhu akauya pandakada kuti ndirambe ndichitaura akabva atobata naatiri gare pasi ya ndobva ndachita komana semukazi chitora arumani abude kunze kugeti aende hawo hatiwiriraniwe panapa ndiyo wakaudaidzi meeting ndiyo wakuite noise ndo pakabva patosimuka uyu pasuku obva atoya kuti mapepa angu andanda akabata ndofamba sei pikiti obva andipiya tako zviri kufamba sei ndobva ndabvapo pameeting pa ndobva ndaende kopinda umba bva ndakwende kotori futi yangu waitaura ini pandanga kuti sunduruke ese atapana uyu kudzipa tswi uyu ese atipiriya akutorwana akurwa futi kamukomana kakaripo kaya zviri kufamba sei kuti ndazvambodini ndobva ndarizire futi mudenga kuti atize abvekwa takati kwabudisa akaramba everything aasi kubatika ari kundo auye kurwa vanhu padare ini ndani 7 years ndiri headman 2019 20 21 22 23 24 27 rati 7 andiri vanhu padare bai andidarire kutange kugara hamuzi atizi kutaura uye kurohwa ndio aya ndode kudzoka mudzimai wangu uyu wakabate basa wakasara nebvudzi rauyu masuro ari kundirowa aya pendakabude mumurika kundidzoka akamana chii chiri kuitika muri kumbodaro ngei zvambodaro ngei uyu wobva atori muti wanga aripo uyu pasuro wakatorera mumwe murume wanga aripo iyo tsvimbo dziri muri kutaura dzechikuti ngadzisaonidzi kubva ndirowa ndiwo uyu munin'ina wake zwa naye ubva ndirowa uye pana ndikaende koorapwa ukoorapwa paakaende koorapwa iyo hakuna usikazi koorapwa wakaendawo koorapwa asi mavaya kundirisa pamba pangu ini mapepa ekurapwa ndinawo tadaro ndakabuda zvatotinyangarira mukadzi wako kuti hambai pana totodhiraivha mukadzi kuti taende kumapurisa ndasvikawo mapurisa ndotaurire mupurisa odaidzwa akabva andosvikawo kuti adaidzwa mbengoti headman mwaro wanga ana yenyu kuti mumangara ana yenyu mode kumangara sei mwadini kuti motorapa ana yenyu apo ona yakwarawo indotora advice yambengouya kuti ndikashaitirawo nharo mupurisa iro watipa advice endai mwaro wanga ana yenyu sho ndakarapa zvari kutaura kwakwadrive kwakwadzose kumba ndadzose kumba in 3 days ndakasangana nauyu zvari kutaura zvese tikagara motika iidi kuti takagara motika but unoda kuti umwe soro ndiani wakuti mukoma tapinze mhepo mukoma zvakafakati timbofamba tese anhu nekwamusago ichitiona taite zvisizvo aiwa iwewo wamwaya kubvisa dare rangu ini ndingashakukoredzwa ndiwo here handisi kuti ndokuitasisa ungubaini toti iwe itasisa ungubaini pasina mazuva akati fambi nyanguti andori nezvawo zvokudondibatazvo patori nomwe watofonere kwaakafonera kuharare headman waridze futi harare wofonere mutare futi bamba zonge ndodaidzwa bamba zonge ndoti shuwa ndobva ndakawai kuripota musuya futi ndakariza kuti atiza ini ndandiri normal ini iwo ndo wanga wakadhapa ndakati nokubaya futi yandakati dzine mudenga yacho ndakati nokubaya ndadaro futi yorekodwa mapurisa zopera zvese izvo pasina mazuva akomana awo atomangara futi kuwapeni wakanyi komangari kuimwe station kumangara headman tondoti asungwe ndobva ndakazwa nemapurisa musi wafuwa headman mwasungwa ndiye anayi wati mwakandirowa iya ini ndini complain ndakauya kubvisa dare rangu wakauya pampangu akasvika pane mudzimai wangu akandimirira kusvika ndisvika akati daidza anhu nyamusi waidondirowa nanhaka sisabva kwakamudzikirei abva atange kuti iwo hausi mwana wako achanakira hausi chinyi ndikati iwo pasi takuzodai ndakutorera babacho mbuya ako akarambwa munomu asi kunopanguhure iwo ndo ngati uyu handi kwachanakira koyo ndakabva ndaine kosvaka tinashe mugabe pane anhu akumhana padare rangu tinobatsirana sei akataiwazvo zviri pachena kuti paina anhu akumhana $220 kuti paina una baba aripo unodochesa mababa kuti 220 uyo baka akapawo kuti asite kuti paino usina baba asipo 450 because unoteswa nehama dzavabaki ndikazvitaurira vabaki kuti ndozva ndaita ndozvaitwa padare vanhu awauya kundirowa padare
andisi kuvarowa baya akauya kundirowa Padare aya ari 3 imba yachigarisana panda imweni yawo akapanda wangu chichauda kubvunza ngechekuti chigwagwagwa makarohwa ndiani mumusoro pane pamakarohwa here wandiro musoro wako panapavina mbozhi ripo handina mapepa mapepa angatosiya zvirei izvozvizvi nyaya makamangari kupi nyaya yangu ya kukoti nyaya yemuno saka ndo takaenda pababa zonge zonge yobva yarifia ruwa ndo pakanyorwa tsamba yakunoona handiti asi apo sei makapiwa medical iyo haipiwi munhu kai yakanyorwa nadhokta mamusasungisani zvine dhoketa zvine dhoketa rikaitwa sei dhoketa richiri kukoti ndo saka ndambobvunza kai kuti ndaida kuziva kuti wakaturire nyaya yangu kubve kumusoro kuturura tsanzwe ripoti yakabudadzirai ripoti raHEADMAN kuti ndiro zvandakaitwa mukataura kuti inini ndiro zvandakaitwa andizve mukataura kuti inini yangu nyaya ndakaimangara yakumusoro hazvine nesusu vasedare musazoti kana mwaite ropa mogeza hazvigezi kubana mai ropa rinove kuna mambo chipangisa mambo kuti onai zvakaite ropa iri hazvigezi kubana ine isusu manje zvakadaro zvezvo isusu tinomutonga tichamutonga kuita abuse mukoma yenyu ari HEADMAN zvamamadaidzana kana zvazviri mazvima zvezvizidareba zvakazosvike pekuti painganyowe magiraji aingapo ekuti makazosvipe kurokwa kumotorowana haukuti pipi utokurowawo zoshata manje mukupedzisira tichandoendesenderere mberi nenyaya asi pazvino tinoti hatibvumirwi titonge nyaya iwe une bhandiji musoro hatibvumirwa tichazoitonga kana iwe bhandiji rabva musoro warit wodura am right are you right still right mapepa akuna twasiya ndausimuda anodikana kuti dada handisi right mapepa akuna twasiya ndaifunga kuti watoutausiraini handisito aiwa ndo zvandataura kuti hatitongi zvekuti une bhandiji musoro hatitongi panyaya taizwa iri sesestimend imimi muri asungwa kuno kwamambo sekuti aonzi makadi makatirova mukati asungwa kuti pi kukoti ino izvozvo zvitiri kutaura ngezvekuti tinombomira dakara imimodi mupore kana kuti mupore kana mwaaraiti nyaya yedu yofambiri mberi ndizvo HEADMAN masokano ndizvo zvochangamira John Chitsiku Teach Catch MTV inokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mumatunhu atigere neakatikomberedza, dzinotyisa, dzinofundutsa, dzinokatyamadza pamwe chete nedzinosetsa. Kuti musarasikirwe nenyaya idzi, munoenda paYouTube channel yedu Teach Catch MTV, mondo subscribe ipapo, musakanganwe kulaika pamwe chete nekushare, musazokoshiwe kupfanya kabhatani ako ndokabheroka kuitira patinokanda chinopisa munoyeuchidzwa. Teach Catch MTV tinodzifamira.
kanyibondora jeje